Inini here? Yeah. Makadi yenyu kwashi. Mutambe. Chiri nani? Ndiri kundiwa zvenhamo. 533-2002-5727 FBC Bank. No, I mean Nelson Mandela branch. I mean so. Oidzo. So number. Oh, it's okay, it's okay. May I know a bit more about yourself? I like it when people transfer money to my account. Mai vangu vari kurwara kudwa $15. Mumba murendi kudwa bhadhara $50. Tete vangu vangu vachiti havasina zvakanaka vada kuperekedza namama padwa BP check up nemari inonga ichidiwa $20. Ndoda kuenda kunohodha kuSouth. Alright. Can we like shift to kumari? Ndibozwa more about your dreams. What's your dream? Kazhinji kacho kana ndichirota ndinorota ndichibata madhodhi nekutsika madhodhi. Saka pandinofamba zvinosiye mari. Mari futi. Okay. What's your favorite color? Color iri pamari ndo color yangu. It's okay.